Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndio ipimuja si katochoka shakara chikupisa na skimbo yao wakati chikupisa chupe timu yao. Pasate pila pila chikupisa pana sika mungu baya pata subscribe. So that musare pana jesi atene fichika chikupisa pasate kono chiva nditi. Sasa tunapenda Moana'S. Joani ndo Bruno furniture ine manyama last furniture, masofa, ma headboards, bed zvese zvamunoda ingova bachai ndo mufana zvekura pa screen penyu apa izvi zvinhu zvaunogadzira. Saka bacha namba dzirapo unakise mudheni nemutengo wakanaka. Anditi topera Moana'S ndasangana nema comments ndichiona mu pa video yasisi vamuwana charts kampana kake akari kutsomwa nemutoriro kasika chitaura zvakare iko kuzviranzi zvoni ndairohwa nembobubu mushure menge charohwa nemutoriro uye vaenda kuna Madzibaba ende Madzibaba vaenda nawe vavo vairohwa futi nemutoriro. Saka ndichasanya ndinoona kuti aiwa uyu mwana wema drugs akufana kunge achiswa kurehab ana uye help yangarepo zvakuita ndo kunonzi kutsomwa kwacho ikoko vachiita zvemutoriro. But zvisinei chimozwa imwe nyaya ichichenderera mberi pane pachakasira zvaari kutaura kuti aiwa kutsomwa uku zvingambozi chivanhu kana chinzwirei mega. Keep subscribing zviri kupisa na scheme kwa German vazokurepa sei German ava Vakandirepa vanditanga vapengesa takudzwa ndobva vandizonditi chidibereka ka wopanye kubereka neisatira ndopo wakatokurepa ipapo vari pakati pekundibereka amenoti chii chakandipusha kuenda kumanziro ndobva ngoti yii ngatibude muno. But zvatoitika kudara vari pakati pekutondibereka. So like you had physical sex with him? Okay. Now he raped me and ndina kunini ndasingazvide ina hakuna kubatsirwa kunonzi kuberekwa. But did you report to the police though? I told my mama ndafana dakurepotera Madzibaba ava because ndiri ndega I don't know kuti police ndosvika andisikuziva ipapo ndingenda ndadopana nakupenga ipapo and then ndovanenda kuna mama tikati mama hone zvako because vakanditi iwewe ukangonoripota nyaya iyoyo yerape mina uone zvinoitika kwauri. Ene inini ndanga ndakuda kutonoripota ipapo ndikati ho datozvionawo ndakatanga kubuda zvironda ngotanga ngo miri wese chaiwo zvinenge zvakutopera kutanga zvikanzi ya ukuzviona zvakuitika izvi zvingwena unoripota uone zvinoita wese. And I was like now ndova ndaudza mama kuti mama Madzibaba vaya Vakandirepa so saka izvizvi vakandithreatena vakanditi ita se ukangoripota chete. Saka imimi mama chindibatsira zvikanzi ndanchizviziva zvangu but dowari tochifambira nyaya dzacho ndi mama wangu kati mama wangu sinzi vadaro saka ndisafe kati chasitase hanza dowari mira titise tochifambira nyaya dzacho vanangoti alright. Sorry kukukata ipapo. I really want to know kuti all this time all this drama has been happening. Panga pasino hama dzekwa mudhara here? Hama inini mama wangu nadhedha wangu vakarambana dhedha wangu pakangoshayawo mama wangu kufamily kwana dhedha wangu I don't have anyone except dhedha wangu bamnini wangu katoshayawo muna October ndovega vananga ndinawo nebrother yangu anonzi teacher weku kena nuko bara. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita.